akambaira kubuda mumba wembo kambere muri kwa kambere kana kungogara kana ndafara sini wakambera kutokapera kubuda papa musa akagara pamusiwo ashikambera mwari makanaka zvikwadi vedwe zvokwadi mwari makanaka wakambera mumikira wakambera rungani atibuda vambuya vakamuona vapamukova vatoshamizika vakatoti iporijira ari kula rine dozi chakambera chiti mhora dzawo zvochiparizve nekutaura zvo kutaura chiri kundizvodake asi kuti wakambera aiwa ndafara uyu chikafu gaizi ndafara zikamboti kuti hanziropa vakakwanisa kukambairawo vasikana zvofadza saka patikambopaka mapoteto masirevhita mayogati mukaka vanenge asingaufariri poreji nedovi raisiwo nesupu zvinyamanyama mavheji athink takazama kusanganisa chikafu anditi asingazozi kuti pamberi apa zvichafamba Will we imbatsire sagi? Guys, oh my god, man, ndikufara singamboiti because muzvara nhasi ndo pandinoti ini ndakazvimiririra saSharon kwete saShema ndinombozvibhigawo kuti pa 2 weeks dzatati nadzo idzi because izvozvizvi takupinda mu3rd week tine project yekuvaka yamamchaneta asi panhau yekuunganidza zvinhu ndinoona sekuti tarwisa nekuti 50 bags dzataida dziya dzakwana muzuva ranhasi uyezve tave nemazenge ekurufa kitchen yedu takatenga mazenge ekurufa hozi yedu zvikapera zvese izvozvo tikatenga madho kitchen nehozi yacho zvakare ndofunga pari zvino tasarwa nemahwindo maybe zvimahuri izvozvo saka zvatasara nezvo pari zvino tongoti ndozvezha mabasic atingati isusu takuta zveconstruction chaizvo zvokuvaka kunayo language yatinonzwisana kuvaka obviously ndo roofing nekuti roofing inodhura midhuri ingamira asi unogona kukundikana kana kugombekwa nekuda kwekuti kuti utange kutenga zenge kuti utange kutenga pranga zvinogombera saka mazenge tatenga ose I think anokavha kitchen anokavha toilet yacho ida kuitwa pari zvino ndo zvatokwanisa kutaura saka tangomira maybe kutiona kuti matanda tingazoita sei uyezve nezvimwe zvasarira zvakaita semahwindo nekuzopenda-pendawo zvakare pakupenda chandokwanisa kutaura ndechekuti isusu takamanyira mberi tichazvesure mabhaketi edu ependi takatotenga kudhara ekuti dzimba dzedzinge ona manje uyatakunda mwari wakanaka ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka ndinobva kutenda ndeiona mazenga akadai izvezvi kitchen yangu yapera yokuvati yapera
zula ndakatovata omavhiki ndakatosiya patoto kuda tomukadodhina pakutenda ndinotenda nesemendezve izvo zvikaviya imweni kitchen yavigirwa semende totenderera toilet yatoema totovereka kuti yatopera yauko bathroom yatopera mubathroom ndotaita zvikurongorera kuti ndinere mai mucha ndainairwa nomvura muzakazi wangu akaeva akati mai time yechaira kunoviya John ndakati hihi kuti John ikuri ndaimushora muzakazi wangu mukajo mwana wangu ndaimushora ese waibhuya zvomene ndokutomu ndakavho ndatomutenda ndakaona John muzakazi wangu wakitobhuya futi watoringija waitaita ngati unomweya yanzi batai ndinonzi Jesper uko ndadakara kuona mazenge auya semende yauya kuvakira vamwene vangu tati chingafungiri vanhu ava ngemvura masikati nemangwanani izvezvi vadakara vamwene vangu vaona mbatso yekuvata kutenda ndaona mazenge nemawindo ine kitchen nombachi ndamuka nedhine ndoti koyeja kuti ndakapetukira zvemugombeza ndinobva kutenda netoilet nesemende neyekugezeramo ndinobva kutenda nesemende saka chizvo zvichiita kuti tinokutendai maShemarians because ndovatenga zvandisini handiti chivatendai uchitenda kuti tinokutendai maShemarians nekutitengera kwamaita zvinhu izvi taona Shemarians tarisai kuno wakatasawo ndinotenda maShemarians matitengera zviro zvese ndinozwa kufara saka ndo mazenga akarekomendwa yaimite muchibvisa henyu sakoti mazengo wawa uri kokoko yaimite muchibvisa iyi saka aya ndo mamwe ari kudiwa hamene tanonzi machii saka iwaya i2 ayaya iwaya type yemaaibr i2 then tobva ipapo aya ndo akarekomendewa anonzi macorrugated mazenga aya achazotinonotsa muzuva ranhasi nhau yekuti tinozombonotenga zvimwe zvinhu kwasare because hazviti kuti ndibve nezvinhu kuchiredzi kure hatiri kunyeberana saka at the end of the day kuti uzohaya mota kubva muchiredzi zvonetsa saka nowakuona kuti zvitorina nekutorera pasave saka zvakanditorera nguva kuti ndimaone mazenga ainetsa kuti ndimawane saka ndandete think 3 days zichingovabvunza kuti muchamawana rini muchamawana saka nhasi ndazova kuti ininika ndofanira kuti ndinge ndine mazenga saka hamuna here mafriends amunoziva vekuti mungakwanisa kuti anorema esaya maseke ese i14 patsanura madimtangani apapa varekera apapa aripara apapa wayo because hamungavasimudzi wose umwe hauye kunoku we pamusoro pe saka right ndosaichira kuti saka atozobva hamene kwaazotobva mazengi kazotosvika mamirira kuti anga achisvika panzvika masirira rimwe ndofungaatichazua saka apa pakaipa vedu handikurira nhema papa nenyaya saka semende dzedu dzakakwana indiko izvozvi zvaviti right saka ndozvanachira kuti handikurira nhema zvinhu zvamai muchaneta zvachita sokuti mwari wakapindira kare hatina kambostragla chikafu makatitengera ndimi maShemarians kana uripo musi watakavata nezhara kana kuti watakasora nezhara vachishanda vose mozotiudzawo vanhu vakasora nezhara here vachishanda hapana
Maivya. Inosozopera. Inosozopera maimucha. Zvichaitwa sei? Makatorya kani. Asina basa. Uripa musomwenda kati. Dai aitononoka kupera tikana. Iyo. Ikanonoka kupera ichibinzi kuti matama mai. Kuti asata kapwe. But go porridge munhu uri kurya here. Unorya every day. Okay. That's why kambaira. That's why kambaira. Wakambaira. Kambaira kubuda mumba cha. Wembo kambaira. Karwa muri kwa kambaira idi. Kana. Ngogara ke. Ngogara kana. Ndafara sim. Wakambaira kuti kambaira kubuda. Papa musa akagara pamusiwo. Ashikambaira. Mwari makanaka zvikwadi vedwe. Zvokwadi mwari makanaka. Wakambaira mumikira. Wakambaira rungani. Atubuda vambuya vakamuwana vapamukova chito. Vana kutoshamizike. Vatoshamizika katoti iporiji rari kula rine dozi. Chakambaira. Chipinda musichani chiti mhora dzawo zvochifarira. Chifarira she. Nekutaura zvo. Kutaura chiri kundizvodake asi kuti wakambaira aiwa ndafara zvo. Yes, Witolicious. Chaiwa mwana. Uri chikafu? Angasingarigumuraza. Guys, amana guys ndafara zikamba kuti anziropa wakakwanisa kukambairawo vasikana zvofadza saka patikambopaka mapoteto masirevhita mayogati mukaka wanenge asingaufariri poriji nedovi raisiwo nesupu zvinyamanyama mavheji I think takazama kumusanganisa chikafu anditi asingazozi kuti pamberi apa zvichafamba sei. Will we imbatsire sagi? Will yapano mandipo. Wili kuda mwana mbuya ngetonje. Anatoji good boy. Bravo. Kawili enzani. Iwe uyapanewe enzani bo. Thank you, so. Thank you. Lucas, I'm talking about Sina basi anguko wakamire ipapo. Mwana baba takadantane ngasina kanyota. Vanokwa madingo ose. Yembari. Iwo pana shoga bande yo bati ne bangwa. Kupe kuna kurusumuzo yo bati apa. Akupera chuye kagasa babada kwenda. Afaru tumwa munono kada sei. Ayo wili bati apa. Sivarungu sinto muhoreze. Ngai bada ndega. Ndokana kuti igaya. Ndogona ndosiya nonzono kanaka. Ndopenga pano. Chimba pakura mukula zibosira. Shemarians. Yey, yembade. Kashamwari aunodziva kana bhora wakapera.
Imi, itezo kubvisa mani. Pedzisa hiyo. Panashi. Makepisi nga tikachinja munofarire baba vanhu vari kushanda unorwadziwewo unombagwadziwa chaiko neni jolosisiti ndaraundavabvisa ndozvamunoita vahahani munofana kuiya vana vavabvisa mosvoda All right, ka one. Let's go to my digital passes.